Ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare neupdate yaMadzibaba Veshanduko. Vanhu vakawanda vada kuziva kuti zviri kunyatsofamba sei, where is Madzibaba Veshanduko, chii chiri kunyatsoitika, chii chiri kutora nzvimbo zvinhu zvaapapi. Ndadzoka, munoziva kuti inini panyaya dzema-updates ndini one munhu ari consistent, handinonoke, handitenderere, handitauri zvekunyeba, ndinogara ndichingoya straight to the point, zvisina kuita zvekutamba-tamba. Saka kana uchingotosvika panapa, is very important kutanga nekulike this video tichionesana. Chaunga changa chaenda kuna Madzibaba Veshanduko in solidarity with him, but vari kunzi vanhu vakliwa pakoti kuti vambomira kave vanhu vangada kuona ma-injuries kuti what chii chakaitika kuna Madzibaba Veshanduko. You know kuti ma-cameras anenge ari everywhere, vanhu vachida kunyatsoona kuti akarohwa here zveshuwa, akaputidzwa, chii chakanyatsoitika. So nyaya yaitika kudaro, vanga vafanira kunge vari kupinda muMbare Magistrates Court na 10 o'clock, but vazongoenda kuRoton Row Court. So pane zvaitika zvese, Madzibaba Veshanduko vanzi vanouya musi weThursday, kureva kuti mangwana ndo pavanodzoka for bail hearing, kuti vange vachizoningirikana. Unongoziva nyaya dzemabail dzinongoitika muZimbabwe. Saka nyaya yacho ndo payava, vari kudzoka mukoti mangwana for bail hearing. And for the people vakasungwa musi wa17 vaya vanhu vakawanda vangada kunyatsoziva kuti what exactly is going on kuna Baba Mudiwa nemamwe ma-war veteran nemamwewo ma-comrades, the likes of ana Baba Mapango Mapengo. Timu racho rakati one day vakanzi vanodzoka musi wa27 ndopa vanodzoka for bail hearing yavo, but for Madzibaba Veshanduko vari kudzoka mangwana. Ndo nyaya iri kuitika. Ma-war veteran aya vanga vari kunzi zvonanzi vanga vakaviga matombo. Hatisikuziva kuti matombo anga ari mudzimotikari, mumabhegi, payi, mubhutsu here, hatinyatsoziva. Unongoziva kuti nyaya dzacho kana dzinge dzakutaurika, zvakawanda zvinotaurika zvipere. Saka ndangoti ndingomhanya panapa ndingoita zvinhu zvangu faster kuitira kuti mungogara muchiziva zviri kuitika. Handisida kuwanza mashoko, handisida kuwanza nyaya, ndangoti ndingokuzivisai kuti Madzibaba Veshanduko vari kudzoka mucourt for bail hearing mangwana. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichadzika. Saka subscribe wozolaika, nechawana zvesapa nachichazisha. Everybody say Kulian, Kulian.